Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamirira sekudaiso. Hanzi makadi zvenyu mukoma Nashe, ndiri kukumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu. Inini mukoma ndiri murume ane makore 37 ekuberekwa. Ndiri kuraramawo ndiri munyika ino yeSouth Africa, asi ndine umwe mupfana wangu uyo akauya kuno kuJoni paainge achiri nemakore 19 ekuberekwa. Saka paakasvika muJoni akabva azotanga kugara neumwe mukomana uyu nayewo ainge achibva kumaraini ekwedu. Zvakaitika ndezvekuti uyo mukomana ainge ari shamwari yemufana wangu Mushure Mekunge ambodzoka kumusha, akauya aine mafoni ainge akawandisa. Then akati auya nemafoni iwawo ndokubva azotanga kumatengesa. Saka mufana wangu iye akabva azotorwawo mwoyo wekuti nayewo ange achizoenda kuJoni, sezvo ainge aona shamwari yake achirakidzika kuti upenyu hwake hwainge watochinja. Then mufana wangu akatombotanga arambidzwa nababa. Baba vainge vachiti, wadi wangoshingirira kupedza kosi iyo yauri kuita. But kosi iyi ainge asiri kuitira pacollege as such, asi baba vainge vakataura neumwe murume uyo ainge achiita zveauto mechanics. Then vainge vakataurirana naye kuti Muni'na wangu iye anenge achishandira murume iyeye, asi asingabhadharwe, anenge achibhadharwa nekudzidziswa basa kwacho kwaanenge achiita. Asi zvose izvozvo ndakaona kuti zvainge zvakanaka zvekuti Muni'na wangu anenge achishanda kunyange zvake ainge asingabhadharwe, but at least aikwanisa kuzowanawo ruzivo rwekuti kunyange dai aizoda kuti ange achizoenda kuSouth Africa aikwanisa kuzosvika ikoko akakasika kuwana basa. Asi iye akabva ati no, ndikuda kuenda kuJoni, kusvika azotoita zvekutodzvenga vabereki ndokubva azouya kuJoni neshamwari yake. Takamboita chinguva tisingazivi kuti mwana ainge ari kupi, but pose ipapo patainge tichitsvaka mufana wangu uyu takabva tazongosuspekta kuti mufana wangu uyu ainge akateverana neshamwari yake ndokubva vazoenda kuJoni ikoko. After a few months ndo amai pavakazoreceiva phone call vachiudzwa nemufana wangu kuti ainge ava kuJoni achishanda kuJoni ikoko. Akabva azoudza amai vangu kuti ainge akagarisana neshamwari yake iyo yaainge akatevererana nayo Mushure Mekunge yakambouya kuZimbabwe. Zvadaro amai vakabva vati zvakanaka. Mufana wangu uyu akabva azogara gore rose ariko kuJoni ikoko. Gore rakazoti richinopera apa tainge takatarisira kuti mwana anouya semavembesero acho ainge akatiita, asi mukomana haana kuuya kumusha. Shamwari yake ndo yega yakakwanisa kuuya kumusha. Shamwari yake uya akati achidzoka kumusha takabva tazomudana ndokubva tazogara naye pasi. Apa tainge tichimubvunza kuti ko umwe wake ainge akasarirei ari oga kuJoni ikoko, sezvo tainge tichiziva kuti vainge vakaenda vari vose kuJoni ikoko. Then mukomana uyo ainge akaenda nemufana wangu kuJoni akabva azotanga kutiudza iye achiti uyu mufana wangu aiva munhu wekuti kana akangobata mari aibva azodyiwa mari yacho iyoyo yose yaanenge akabata nevasikana avo vaainge ava kudanana navo, vasikana vekuSouth Africa ikoko. Tikabva tati alright, tikati zvimwe kuda mwana ainge angobatwawo neshavi reurombe. Mwana akagara ariko kuJoni ikoko. Dzamara indini ndazotora dzacho dzainge dzichinzi ndo dzainge dziri phone number dzake, ndikabva ndazotanga kutaura naye mukomana. Pandakamufonera iye akabva ati, mukoma, chakakonzeresa kuti nditadze
kuti ndinge ndichiuya kumba inhau yekuti name hidden akandibira mari yangu yandakashaya mumba ndo yaakashandisa kuti ange achiuya kumusha ikoko. Saka mukoma ndakabva ndaona kuti zvekuramba ndichingonetsana nemunhu hazvina kana zvazvinondipa. Pari zvino mukoma ndakabva kumba kwacho ikoko uko kwandainge ndichigara naye, ndava kugara on the other side but in the same location. January achitanga mukoma ndiri kuda kutoti nditangewo kutotsvaka basa because pabasa pacho pandiri kushanda uyu name hidden zvaanoita ndezvekuti anowanzokuburitsa mashoko ekuti ndini ndakakupinza basa kana kuri kunzi pane zvimwe zvinhu zvatinenge tichifanira kuti tinge tichibatsirana mumba like kubhadhara rent kana zvimwe zvinhu. Sezvo ndichisvika ainge akandiudza kuti zvose zvatinoita pano tinofanira kuti tinge tichiita hafu asi akazoti andiwanira basa. Zvose izvozvo zvakabva zvazochinja. Chekutanga chakaitika ndechekuti uyu name hidden akabva azondibhadharisa akati iwewe ndini ndakakupinza basa saka unofanira kuti unge uchindibhadhara. Mufana wangu iye achitaura handizivi kuti ainge achirevesa here kana kuti dzainge dziri nhema. Akabva ati ainge akabhadhariswa 2 manzi dzose. Shamwari yake uyu ainge akangomuudza kuti papei yako unobvisa hafu yako yerent wobva wazobvisa nemari yekuti unge uchizotengawo chikafu then the rest unondipa for 2 good months nekuda kwekuti ndini ndakakupinza basa. Takati taudzwa zvose izvi takabatikana. Ndakabva ndazoenda ndokubva ndazonogara pasi namuchembere. Takabva tazoronga tikati kuti tinge tichigadzirisa vana ava taifanira kuti tinge tichidana shamwari yake uyo wacho ainge akamuendesa Joni then tobva tazotsvaka airtime tobva tazofonera mukomana toita zvekufona iye shamwari yacho aripo tinzwe kuti wacho ainge achitaura chokwadi ainge ambori ani. Takabva tazodana shamwari yemufana wangu uya tikabva tagara naye pasi asi zvose izvo zvatainge takaudzwa nemufana wangu iye akabva azozviramba. Kunyange pacho patakazofonera mufana wangu uyo ainge ari Joni zvose izvozvo shamwari yacho akazviramba. Tikabva tati zvimwe kuda vaviri ava ndo vanozivana. Tikabva tazosiyana nenyaya yacho iyoyo. Ndinorangarira very well mukoma kuti shamwari yemufana wangu uyu musi waakadzokera kuJoni wainge uri musi wa15 January. Saka muchinda uyo ainge achigara nemufana wangu akazoti adzokera kuJoni. Vakabva vasvika ikoko ndokubva vazotanga kunetsana. Mushure mekunge vanetsana vakabva vazorovana then mufana wangu ndokubva azondifonera achindiudza zvose izvo zvainge zvakaitika. Inini ndikabva ndazomukurudzira kuti ange achidzoka kumusha. Iyewo akabva ati mukoma pari zvino handina kana mari. Musi wavakabayana nemapanga iye neshamwari yake variko kuJoni ikoko mudhara vainge vachirwara havana kana kuzombotora nguva ndokubva vazoshayika. Takazotoviga mudhara iye mufana wangu uyu ainge ari muchipatara achiriko kuJoni ikoko. Takabva tazotoita zvekutotengesa mbudzi 3 ndokubva tamutumidzira mari kuti ange achidzoka kumusha. Mufana wangu akabva azodzoka zvake kumusha akagara pamusha. Then mukoma zvakazoitika ndezvekuti muchinda uyu iye ainge akatorana nemufana wangu vakaenda kuJoni akazotiwo achidzoka kumusha vakabva vazosangana kumagurosa vose vainge vakadhakwa ndokubva vazotanga kurwisana paya. Vachinorwisana kudaro hanzi vakabva vazotanga kudzingirirana. Mushure mekunge vadzingirirana ndo pavakabva vazobayana nemapanga. Asi muchinda uyu wekuzouraya mufana wangu iye achinobvunzwa nemapurisa akati mufana wangu ndiye akazama kumubaya nebanga but paakazama kuti ange achivhika banga iroro kuti asabayiwa nebanga iro rainge rakabatwa nemufana wangu ndo pavakabva vazowisidzana pasi. Mushure mekunge vazowisidzana pasi ndo paakabva azoona kuti mufana wangu ainge azvibaya pachest nebanga iroro. Banga racho mukoma rakaita zvekupinda zvekuti rakatonyura
almost 3/4 rehandle. Mfana wangu hapana paaikwanisa kurarama neinjari yacho iyoyo. Isusu takazongonzwa yangova mhere tikabva tanzwa kuti vanakomana ava vainge vabayana nemapanga. Takamhanya tikaenda paya painge paitikira zvinhu zvacho. Iye muchinda wacho haana kana kumbogara atiza, akabva angogara pasaiti achichema. Iye mukuchema kwake kwaainge achiita ainge achingoti mfana wangu ndiye ainge akonzeresa zvose izvo zvainge zvaitika. Mukoma, ndakarwadziwa, kunyangwe nanhasi uno memori yacho ichingorimo mupfungwa dzangu. Ende zvinhu izvi ndinoti kana ndakazvirangarira ndinoita sekunge zvinhu zvacho zvakaitika yainge iri movie. So ndopandakaona kuti kufa kwemunhu hakumbotori kana maseconds chaiwo. Takazosara kusvika paya, asi mfana wangu ainge atotonhora. Nyaya iyi isusu yakabva yazoteremera ndokubva tazodana vana bamukuru nana bamunini avo vanongogara musame village nesu. Vakati vauya ndokubva vazoti banga racho iro rainge rashandiswa pakubaya mfana wangu uyu raisafanira kuti ringe richibviswa. Mukoma, mfana wangu uyu akatorwa banga iroro harina kana kumbobviswa. Ndokubva azoendeswa kumochwari. Akambogara mazuva banga iroro rainge ramubaya richingoripo pachest ipapo. Dzamara vana bamukuru vazoti taifanira kuti tinge tichizoenda kumochwari. Takaenda kumochwari kuya mukoma, ndokubva pazoitwa mhiko idzo dzakaitwa, then banga riya ndokubva razobviswa. Chishamiso chakaitika mukoma ndechekuti bamukuru vakati vachinobatisa mfana wangu uyu banga iro racho raainge anzi ainge akazvibaya naro, akabva atotambanudza ruoko rwake. Mushure mekunge atambanudza ruoko rwake, akabva atopfumbata ruoko rwake semunhu ainge achitoziva kuti pane banga raainge abatiswa. Ndo mavigiro acho atakazomuita mfana uyu. Saka hama dzemuchinda uya wekuponda Muni'na Wangu dzakabva dzazouya mushure mekunge dzanzwa kuti ndo zvainge zvaitika. Apa tainge tisati tatomboviga mufi. Saka vakabva vazouya vachida kunzwa kuti isusu sehama dzemufi chii chatainge tichida kuti tinge tichiripirwa nacho, kuitira kuti mweya wengozi yemufana wangu usazomuka uchivaparadzira dzinza. Sezvo uyo wacho akamuponda ainge atosungwa, nanhasi uno achiriko kujeri ikoko. Asi vanhu vakuru vemudzinza vakabva vati ivo vainge vachida kutanga vamirira mweya wemufi kuti unge uchizotaura. Saka nanhasi uno mukoma tichiri takangomirira mweya wemufi kuti unge uchitaura. Saka ameno kuti chii chichazoitika kana kuri kunzi ngozi yemufana wangu uyu ikazosarudza kumuka. Isusu tose tiri in this generation tapera kufa. Ameno kuti the next generation vachazozvifambisawo sei. Asi nyaya yangu hombe ndeye kungoti munhu kufa kwake hakutore maseconds. Unokwanisa kuzviudza kuti kurwisana nemunhu ndo kunokwanisa kukusolvera matambudziko ako, asi sometimes kungoavoida munhu anenge achida kuita noise newe. Ndinoona sekunge chinhu chinenge chakanaka, because pavainge vari pamagrosa ipapo, hanzi muchinda uyu wekuzopondana neMuni'na Wangu akatombokurudzirwa nevanhu vainge varipo pamagrosa ipapo kuti ange achidzokera kumba mushure mekunge vanhu vaona mufana wangu akabata banga iro raainge achirodza. Asi iye akazoda kuprova point yekuti haaizotendedza mufana wangu achingoramba achimujairira kudaro. But now that mufana wangu akafa, iye ndiye akabva azongosungwa ende akabva azobatwa nemhosva yekuti akaponda munhu. Apa kusaidi isuwo sehama dzemufi tine mhiko dzimwe dzekuti dzinotyisa. Kunyange inini mhiko idzodzo dzakaitwa nana bamukuru nanhasi uno kana ndikadzifunga ndinonzwa pfudzi rangu richimerera nezvose zvandakaona kumochwari. Chitunha chemufana wangu chakatambanudza ruoko chikabva chabata banga mukoma. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu.
zvakangoma zvoveduwe. Ndabva ndarangarira imwe message iyo yandakambotumidzirwa kumashure uko, I think it was 4 months ago, pandakataura nevamwe vahanzvadzi avo vakazoti mukoma ndafunga roviri, please do not post my story. Vachiti ivo Mushure Mekunge vashayikirwa nemwana wavo, vakabva vaona mwana wavo achivhura maziso. Please vahanzvadzi, try and give us the permission yekuti tinge tichiposta nyaya yenyu, nekuti nyaya yenyu inokwanisa kutobatsirawo veruzhinji. Regei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma Nashe, ndiri kukumbirawo kuti munge muchindiposterawo confession yangu. Ndiri kutsvakawo advice kubvawo kumhuri yeZimbabwe. Inini mukoma, confession yangu yakamira sekudai so. Last weekend iyo, not iyi yatabva iyi, imwe yacho iyo ndo yandakasangana neumwe mukadzi uyo wandinoshanda naye. Saka inini mukoma ndainge ndichitoendawo kunoshanyira imwe hama yangu uyo ainge aadmitwa kuchipatara. Saka nzvimbo yacho ine chipatara mukoma, just before usati wasvika pachipatara ipapo pane kamwe kapaki so ako kekuti vanhu vazhinji vanowanzo kunopinda mukapaki ikako, then vobva vazotanga kuita mabrai avo, vamwe vanenge vakangorelaxa mudzimotikari dzavo. Inini ndakati ndaburuka kombi ndokubva ndati rekedzai ndingoita zvekudimbudzira nemukapaki ikako, because road yacho inoenda kuchipatara inowanzo kutambira zvevheni, asi kana kuri kunzi ukaita zvekudimbudzira nemupaki unenge uri safe because unobva wazonobudira padhuze nechipatara. Ndakati zvino ndakati ndichinodimbudzira nemupaki imomo mukoma, ndakabva ndazosangana nevamwe amai avo vanobva kumusha. Amai ava vainge vari mumotikari, ende murume wavainge vainaye vari mumotikari make, iyeye murume nayewo ndiwe kuZimbabwe, munhu atori nemudzimai wake, ende amai ava munhu wekutoti vakaroorwa. Chinondinetsa ndechekuti nguva zhinji taiti kana tiri kubasa paya pekuti sevanhukadzi munenge muchingoita madebate, amai ava vaiita sekunge ivo vakavenga sei vanhu vanoita zvechihure, zvekuti ndichinovaona vari mumotikari yemurume iyeye ndakavhunduka mukoma, ivowo vakavhunduka. Pavakandiona vakabva vavhunduka zvekuti vakabva vaburuka mumotikari muya ndokubva vandidana. Inini ndakabva ndaenda pamotikari paya, ndo pavakabva vazotanga kutaura vachiita sekunge vainge vangosanganawo nababa ivavo. Mukadzi uya akabva azooneka baba vaya, ndingangoti chikomba chake, akabva ati sezvo ivo vainge vachirakidza kuti pane umwe munhu wavainge vakamirira, iye ainge ari pakumhanya. Mukadzi uyu mukoma ndakazotoenda naye kuchipatara. Takati tazopedza kuona hama yangu ndokubva tazodzokera tose kumba. Kunyangwe kombi yatakakwira yekudzokera kulocation, iye akabva ati musazvinetsa henyu nekubhadhara, ndinokubhadharirai. Nemande yacho ndakazoti ndadzokera kubasa ndainge ndichiti zvimwe kuda mukadzi uya pane zvaachazondiudza because zvandainge ndakaona chainge chiri chokwadi, but mukadzi uyu mukoma anorakidza kuti haana kana gai nazvo. Naive dare situation yakadai ndoifambisawo sei? Ndoramba ndakangonyarara here? Ndongopretenda sekunge hapana chandakaona, kana kuti ndomubvunza kuti nhai iwe nababa vaya vandakakuona uinavo kasi munodanana here? Ndikafunga nezvayo ndinonzwa kuti chipfuva changu chakaita kuzara nesikireti iyi yandakaona. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo veduwe. Hanzi ndiri kunzwa chipfuva changu kuti chakaita kurema. Apa unenge uri munhu wemakuhwa, apa uine zisikireti rakadai unozvifambisawo sei? Please ngatitaurei navo mucomment section.